Kugarira pacheya nazi. Ha? Runowanda rudo nekuti ugere nemunhu anobvuma. Ngomudza bedzi kuti sauti yawanda. Wakutanga kuzesa mune magirlfriend ka. Kwamunosvika ndekupi koko kwamakazoziya kuti yawanda ka sauti. Ndekupi kwamurenda ikoko. Saka totadzere kutaura kuti sauti yadi. Apa mukadzi wari kunzi ifanai. Till death do us part. Imi madzimai akarorwa ndakukutsiurai. Zvenyu zvepapari ina handina nzara yavatendi. Kana usingagone kunzwa vhangeri yako rivhesa kamotikari kako uende. Unoitira umbwambwaira kumwe. Madzimai ari mumarriage ndinzwe zvakanaka. Nevarume vari mumarriage ndinzwe zvakanaka. Mukaona musati makugona kuteererana panguva dzokurangana, zivai kuti naMwari haasati amamuri. Ndati nevamwe vanogona kuacta strict pachechi kutozozvibata kuti kumba uko idisaster uibate. Ndapachechi anogona kudini? Otonzi mwana waMotowashe. Kumba uko iri nharadada. Gara mumhepo yamai. Bingirish. Otonzi mwana waMotowashe. Kongo uyo ukangogarawo pakagara mai Mutevana vanoona vanototi hamwana. Barisa atizogone kuteera mai ava kumba kwavoka. Boza ndisi Mwari kai. Papa ndichaisa mabhainokura pakona yerodhi yavo ndoisa rimwe apa ndohandati bedroom rimwe mukitchen rimwe kuri kuvatsvaga bedzi evo ndagowo Mwari. Saka changu kuparidza zvandaita izvi ndosiya microphone ndopinda motikari zvavanozoita vakakumba naMutevani ndivo. Ndakambokubvunzai pana ndikati ndaparidza mari dzongani. But unonzwa mumwe munhu achida 1 on 1 papa. Nditopedza kuparidza kuchaona pamotikari pangu apa handitokwanisa kuzorora pane pazara vanhu pacho. Pandichiparidza kudai. Watsanangura so kutoita zvokutsvaga cheya. Still munhu ari kunzwa kuti aiwa haina ndidiyoyo ndikuda ndiri ndega. I'm special. Ndikuda kuzowanirwa yangu nguva ndiri 1. Saka unomuona uyo ari pafoni so. Ndichiparidza. Iye ari pafoni mutaridza ndiye anenge ari padhoo remota. Ane kanyaya kake. Saka vese havana basa. Wakosha kudarika vese. Zvekuti vinhu vakaparidza pane vanhu I don't care. Vichazovada vari 1. Imbori mari yechegumi yauri kubhadhara nayo. Listen, if my message that I preach on the pulpit cannot change you, not even 1 on 1 will change you. It will never change. You're wasting time. Hauzikumbondida 1 on 1. Urungoda ngoteerera ndiri panapo. Ono apply. Maridzo dzangu dzakakwana dzokuti even ukarwara ndikaza kushanyira dziri enough maridzo. Unge dzinewo kuchipatara. Haisi nawo yokuti handina kukushanyira uchirwara utoti mufundisi vakaipa. Handisi kuparidzai. Handisi kukurangai. Handisi kukudzorai. Imari dzongani dzandaparidza. Marriage ndinoparidza. Zvendimi ndinoparidza. Zvekupa ndinoparidza. Zvekudzoka kwaJesu rapture ndinoparidza. Ndiudze 1 topic yanoti baba musati maparidza. And I1 bedzi yandoziva ndichauya nayo. Handisati ndaiparidza I know. I1 bedzi. Chino create a life mumunhu hakuna chandisina kuparidza pana. But munhu iye achirungoda booking bedzi. Baba muchati wandirongo varini? Baba muchati wandirongo varini?
The greatest love that a pastor can do to you is to be available on the pulpit consistently. Hauna imwe love yaunoda inodarika kuwanikwa kwangu pa pulpit. Kudai ndaisa kudai wanangu, kudai ndakaramwa chibasa ichi. Kanotsvaga mari. Imagine you unoita 7 days uchitsvaga mari. Indine nguva yekutsvaga mari here. Ngokunamatira, kudzoka pano ndoparidza. Wiki rese ndaingoparidza kusvika Sunday. Ndaenda kumba kwacho futi kuti ndiwane mukadzi wekutandara naye, handina nguva. Unonzwa ndakubata tikoti mazuva, mukadzi wangu ndika program. Ndakumbobata 5 days. Amai vari munhamo ivava havasi kuwana zvamunowana kumba kuine varume venyama. Ivava vari deprived pavari ipapa. Kuti vabudo vakapfeka kajoga havazvigona. Iwe unopfeka majoga uchibuda uchimhanya, you are free, hauna zita rekuchengeta. Unoti havadoti majoga. But vanongoti ndiri mukadzi waMotowashe. Ofira inini mukadzi kuti akandida. How much she's deprived, this woman, because of being a woman of God. Ameno rumbo unomonera ndeta nyaya. Kudai waiona that way, amount of respect yawaipa maya. Waichka kana kuvapedza BP yamai. Because neni murume wavo chaya ndinotonzwa tsitsi. Mukadzi wangu nerimwe zuva aine stress pabasa. Mwoyo wangu unogara pasi kupeta mokoti dai akarorwa zvake nadhokta. Aitemeswa musoro here nezvinhu izvi. Mwe musi amai ava ndakadzivaramba kavakambokudzai. Ndakavaramba tiri mukomana nemusikana. Amai ava mena kana vakakudzai. Ndakavaramba mwe musi. Ndokuvadedza kudai ndaona kuti rwendo kwandiri kuendawo. Mukadzi akanaka mhanu anodhizevo mumwe munhu kwete mufundisi. Ndokumuudza pachena ndikati musikana wangu, from today I release you. Uyu ndikati ukafamba hakuna wani motikari inotadza kukumirira iwe. I release you. Chifundisi ichi amai hamuchigoni. Ndodhera ndakarohwa mbama naamai iroro. Ndakanzwa kadama tariswa manje paya kudai. Ndokudzwa namai zvikanzi unofunga kuti handizvizive here kuti ndakanaka, uye unofunga ndinopenga here sora ndakagonyera pauri. Ndakutanga kupedzwa counseling namai. And sometimes ndinobatikana ndichivaona vachimhanya nokukwira nokudzika. Mwoyo wangu wachikoti akomana zvavakadira kungoda mufundisi bedzi. Hoyo nhamo, hoyo nhamo nokuti vada mufundisi. Kusvikira ana Pauro vazoti kurora handichada, notambudza mwana wevanhu. Zvabatika izvo. Anhasi mukucelebrate Mother's Day ndo madha vandiri kutaura ivava. Ndo madha vandiri kutaura. Ini ndiri pano handibva kunyepera, handina day randakagara pasofa ndikanzwa amai vachitaura chakaipa pamusoro pemumwe avo. Handina. Kondinowaneiko nekunyepa? Handina day randakaona amai even vachicriticize. Her words are few. One challenge yandakaita navo amai ndekusanyatsotsitsenura zvinhu. Ndaimbofunga kuti pamukuzviitisa havatozvigona. Saka ndaimbo ndikati tsanangura kuti unondidirei, opuwa maviri bedzi. Toti samunhu atopedza. Mwoyo uchinzwa kuti dai aramba achidii chidzika. Kuvapfimba dhera ndakavapfimba kuti ndavaziva mukadzi wangu. Vakomana pakashandwa. Ndakuti ataure kutaura kwacho kuti ndokuda hangu ndokuti ndokudawo. But achidake. Ndakashanda. Ngotaurora ndakashanda. Vana baba ipapa mufana kundibhiga ipapa apa ndakashanda majaba. Kuti ati ndadawo kutotaura kwacho hadi haasi kugona kuti ndadawo. Apo chona kuti munhu ari kudii, ari kuda munhu. Amai ava ndakavarora vasingagoni kupfeka trousi chaira. Singadi anza ndipfeke matrausi. Vakazovapfekedzwa nesu.
namoto. Ndakukudza how dignified she was. The level of dignity yanga inayo. Trouser chaira isada kupfeka. Akazoripfeka arorwa naMotowashe takavahedhutsa kuendesa kumatrausi. Makeup chaiyo kuti aizo makeup musoro akazoisa arorwa naMotowashe. Amaya. Alright, nandichazotaura. Amai vavo kubereka varapa. Mai vakubereka. Ndakainyarara ndichiti mama ndivacheta zvinhu zvavo. Ndinowa nembu kunyepa ava vakatumbura varapa. Vanoziva munhu wavakabereka. Halo? Ndokumupinza muchifundisi ndokutanga kuchiona nhamo yechifundisi. Ndozva ngwara mai. Nenhamo havana kungwadzwa nemari, nenhamo yechifundisi. Ngwadzwa mai. But zvese zvandisimbisa ndigare naye haisi nauye zvese zvandikutaura izvi zviri pachinhu wani bedzi. Ungomuti rudo. Anonzi rudo ka? Kuti rudo usadaro aite maminutes akawanda unoona asiya. Adzoka kumurume wake abvunza saka ndoita sei? Rudo rwandinarwo kwaari rwawanda zvokuti kunyange ukandiedza sei haulume. Ava ndoda zvizame unofoira. Zvizame uone upfeke kamini udii. Unopera mari uchichinja hembe atikuone. Apa takachikokera. And ipapa paka haana chisina mwe vakadzika ipapa. Chii chaanacho chisina mwe mukadzi. But sei ndagona kubva ndataura zvakanaka kwaari kudai so. Chinhu wani bedzi anorangika. Anorangika. Aiwa bvunza kana vana vangu kubereka vabvunze vatengere vanokubereka vatengere kana chawada uchivanyengetedza. Vabvunze kuti mune day here ramakamonzwa baba namama voice rakakwira zviri nharo mba. No. Bvunza vana. No. But unofunga kuti hatine here matambudziko atinosangana nawo. Tinawo. But anoperera pai. Imarriage yakapindwa navanhu vakaziva kuti uyo unodiwa unorangwa. Unodiwa unosiurika. Imi baba kana muchida adzimai venyu zvemoyo ukaona vakakupai correction zorerai rudo nekuteerera. Nekuti uyo unorangwa unoshandwa naye somwana. Ndikunzika zvakanaka. Ndikunzika zvakanaka. Ndinodzisa mufundisi so pane paunombo testa mwana wesanga nongomuranga mbichana. Haurange stereki. Unongoti mbichana. Zvira ungoona kuti anopenga akananga kupi. Kozi chino chiri diki ka. Haifanira kuita mistake yekutakura vanhu vari wrong. Vanozomanifesta 5-10 years later. 5-10 years later ndipo unozoti izvi zvanga nevakadzi 7 but vatomupa chigaro kuda. Tisumudza musoro tarisa kuno. Tarisa kuno. Unoisa madzibaba yeshimai muchigaro. Unonzwa kukupa maadvice eKenani. Irikunzi Kenani. Fundi tadita tichakaka Kenani. Wamusi kufara imereka indisiye ndiyendi. Musi kufara ini. Imisiri kufara. Zvinoitika zvandikutaura izvi. Chechi iri kukura zvokuti indumure. Imanje muna September tikucelebrate 3 years. Kurada asati atomboone 3 years zvacho. Saka zvinyowani vanhu vanozvidaka vouya voungana paya mudii vopanana zvigaro modii. But handei kana dambudziko ranyuka.
ndopa unoona manje kuti mwana here. Saka iri kukura church. Saka inini samufundisi wako shane ndichida ndati muritarise meso kumeso. Handisi kumbojuma, handisi kutaura zvokuti hanzi ndakatsamwa, ndikutaura nerudo. Saka inini ndinokutsura semwana. Chandiri kutsvaga mauri hadzisi hasha, ndiri kutsvaga mwana. Handiti? Mwana ngaabude mauri so that neniwo baba ndinova netrust newe. Kuti musana wangu wakadii? Wakakafika. Nekuti rudo rwemunhu even akati father we love you. Zvikuru sei vanopa ndovatori dangerous. Nekuti day raunomutsiura anobva amira anokupa. Anomanifesta nekugiving kwacho ikoko. Handisi kumbojuma ndikutotaura nemwoyo wese sumudza musoro usatsikitsira. Ukaona une mwana wokuti ukamutsiura anobva atsika mabhreki. Chiita itoni. Iri kusvika here bhutsi? Kungomutsiura bedzi mabhreki murodhi imomo dzinodhumana kuferu. Chaos. Dzichirovana speed rambo dzichiungana motikari. Kochii angavaite toni. Unochemedza moyo wababa. Baba varari vachibuda musodzi. Nekuti zvese baba zvavanenge vaita vachiranga mwana havasi kutsvaga kufa kwako, vari kutsvaga umwa. Because you come as a member. Mese muri members like this. But out of you sons will be born. Saka masons anozvarwa sei? Process yati uyo unorangwa baba vanoshanda naye so mwana. Usabvumidza mufundisi wako kuti vakutye. Kuti pauchazoda kunyatsobatsirwa vachashayikwa. Usabvumidze murume wako kuti akutye. Nekuti pauchazoda munhu anokuudza chokwadi uchamushaya. Vhurika moyo zvekuti gamuchira even the negative, as long the agenda of that negative word is to make you positive. Womurura kuti pakupera kwenyaya munhu anditsuro ari kumbodei mandiri. Ukaona ruri rudo, tirira ipapo sabva. Halo? Rupariso zvakanaka? Wewe dzimba dzapwanyika idzi. Mumba umu kune vanhu vari kurigreta izvozvo kuita kumana dai murume wendisina kudi kumusiya. Dai mukadzi wendisina kudi kumusiya. People are regretting out there because they met people who love them, but vakano resist love yemunhu iyeye. Time pakauya matambudziko kutsiurana kuti nai pamunozopfeka matayi enyaya chingwasungira yapa ndo zvandofarira. Kutoudzuka izvozvo izvo unotoona munhu haasha dzatosimuka ipapo kuti uchataurawo any contribution mumarriage chaimo contribution kuti utaura kuti mukadzi wangu paipa tezi takuzonamata zvedu paipa tichifara semunhu rumura akarurana tadii tanamata tatanga tavhura munamato our father zvekutanga nendimi zvoonetsa tadii tatanga nani our father ngodaro bedzi makazviona kupi izvozvo. Saka kune kwamuri kudzidziswa ka our father ka manje ini ndiri wendimi ndezvako izvi vataura pachikuru ipapo vari mudzimba vatozvibata ipapo. Saka inomira seimba yacho munhu achabvumidzwa contributor kakutotya kacontributor katotonzanzi tiri kuhura noti acontributor.
Ngatike yazendimi. Ndosaka Jesu akati vanenzeve vasavanzwisisi. Taakutotya kutocontributa kumukadzi watakaroora, takutorohwa nehana kuti kumurume akakuroora angadai achikupa rudo wakutotya contributa. Ngotaura ukarika nyowa nebedzi usiku ihoyo ihondo wakakaudzidziswa nani? Wakadzidziswa nani kanika? Inini baba wako, I'm not like that. Budza munhu chai anoya padhuze nene chai akapa contribution yaanopa, I'm ready to listen. Handina one munhu even ndiri ndakadanwa pachechi panapa, hakuna munhu one akauya akati baba tadii tadai, ndikaramba ndakangotsika. Ukaona ndikairamba, there is a reason. But 90% ukabvunza munhu wese anoyangwa ndiri kuti baba tadii tadai, munhu even ndiri ndakadanwa, mubvunze munhu anokuza kuti I'm ready to adjust if it makes sense. But I know kuti haugone kuva nemunhu waunoshanda naye even in church asina right yekutaura kuti baba apa, zvokuti ndikatowana munhu iye anondinyararira I feel very bad because that's not my character. Ndakasikwa neunhu kuti wandinoda even guwa chandikarinzwa aridoke ndisina kungwadza kukuudza kuti be careful because ndinokuda, whether ukasandigamuchira asi ndadii ndakuudza. Wese wamunoona anonzi mwana wangu ari kuramba achirarama life imwe isinei nemharidzo yangu, usafungoti anabvira ndataura, ndakatombotaura. Nhasi mukaona mwana wemunhu akatizira, musaisa zita rangu ipapo. Nditori nemharidzo inopesana nokutizira. Ndinoranga nekuti ndinokurangwa, ndinoda. Handidi shamwari inondinyararira, handidi mwana anondinyararira. Ndinodo mwana anototi baba mune kahupfu pamuromo, ndopunguta muromo ndomira kudai ndoramba ndiri handsome, iri product yemwana. Ndozvida zvokuti kuno ndakafuratira bhachi rapinda mubhandi, ona mwana omhanyo bvisa bhachi mubhandi, ndoramba ndiri chii? Halo? Ndino kuti ndichitanga kuenda kuredhiyo, ndakaenda kuredhiyo nokuda kwababa Kwashirai varapa, ndichipedza Bible College. Baba Kwashirai vakaita musikanzwa ndokunobhadhara kuredhiyo nemari yavo, zvikanzi mari dziya munondiparidzira, toda kuti nyika yese izive. Auya akabata marisiti, ndikanzi marisiti eya, afungati pamwe anotengerawo stand. Kati pamwe ndapiwo stand nemwana, kanzi wanda kuti muparidze. That is 20 chi, 20 chi Kwashirai. Amuchaziya 2018, anditi? Bonda graduate at 20 chi baby, 2018, sai 2019. I graduate at 2018, sai 2019. Ndikati pamwe ndawanoka haminomu, hayiwa. Zvikanzi hayi, ndati muparidze. Ndoparidza kupa, zvikanzi kuredhiyo. Ndikati ini manje kuredhiyo. Zvikanzi baba dai maiziya message yamuinayo. Dai nyika yanzwa voice renyu, ndofunga kuti zviri kundiitira zvakanaka inini zvinogona kuitirawo vazhinji zvakanaka. Uyo Kwashirai agerapo. Kuda kuti kutoungana kwatakaita inini sababa ndikazvikanganwa kuti mwana ndoti handini ndakadanwa ismai, ndokanganwa kuti uyu ane contribution yaakaita kuti nekutendeuko kuzare vanhu zvakaitawo. Then I'm not a good man. I'm not good at all. Ndada asina kuenda kuredhiyo yakabhadhara mari yake, pamwe kudai ndiri kukikiridza izvezvi. Ndine shoko rakanaka asi riri kure nevanhu. Ani mukuzviona zvandiri kutaura?
We should learn to give due where due is supposed to be given. It shows integrity in a man. Neo andukita chakanaka ku heaven life kudai. Ndikataurawo nezvako 3 years 4 years later. Chavaudza vanhu kuti inini ndine nguva yandakatambura uyu mukadzi uyu nomurume uyu. Saka ndaenda kuredhiyo kuya ndasvika zvino nandajaira rodhi ka. Paridza murodhi. Paridza murodhi auparidze nemicrophone. Saka voice inoramba rakadi. Ichirova maeko riri mudenga. Ndokumira pa kuseri kwe microphone yatete udaya. Endewo tete avana mbara vambondiziva ita zvemarriage kana chazokudziva vakazoziva sei. Kana ndaitoya nditaura zvendimi dzangu nemweya nekurapa varwere kuvhura meso amapofu. Zvokuzonzi mufundisi wemarriages itori deviation yakatoitika. Pandakauya ndaitoita zvokumutsa meso amapofu nekudzinga mamhepo namashavi. Ndamira kuseri kwa microphone yavo manje paivo tete vaya vari kucheka kuti mufundisi hadzizi type dzimwe chete here dzemapastors idzi dzango yakabhozi. Ivo vakazokonfesa vakati since ndashanda nemi hanzi andaona mufundisi akaita seni. Ivo tete ndikati kupapi pacho zvikanzi you are different. Ndikati chie zvikanzi your level of humility is different. Ndobva vataura mira zvikanzi pamakatanga kuuya ndakangokujaja ndikati handivavo vatangoti chechi dzizare. Ndagara kuseri kuya ndajajwa. Uko neniwo tauro pamicrophone yemustudio handisanda kudi ngonzi mukanabedzi rakwira voice. Aiwa toda kutenda Mwari mangwanani ano. Tinoitwa mfundisi Motowashe yetu kubva ku Heaven Life. Ipapa ndina nyanduru kuziva nduru kudini nduru kugona ka. Ndikutogona zvandikuita izvi. Ayabairirwa motikari ipapo pakumhoresana bedzi. Yatotsika mafuta rev meter yato ku4. Ndokundisiya zvavo ndokutaura first service ndokuenda ndokudzoka ndokundisiya ndokuzondibata tete ndokutanga kunditsiura. Vapedza zvese reply ndakavapa ndakati maita henyu I'm going to adjust. Ndokubva ndadzoka mustudio manje ka ndaudzwa ka manotsi esa vakandipa ndakaisa pamberi pangwa. Ndakutanga kuapply maringe nemunhu ari kundikocha. Then I became the Motowashe you know. Saka ndiudze kuti dai ndakati aiwa mutiudze mutori vana vesangano imimi anatiuta mutiudze andika I'm a prophet. Uudza nawo yekurangwa isafungoti tiringoiparidzaka kuti udzika meyo nesuwo takatoirarama. Zvikazonditextera one day zvikanzi do you know the pastor even pandakatanga kukudzai nyaya iyi ndaitya but you have humbled me. One thing chandodirai munhu waMwari you are workable with. Ndikataura nemi munoteerera. Nanhasi hadi neni ndinhangu neni chingoti ndiri busy agoni neni izvo zvingoti ndiri kuya ikoko mutoona ndatogara. Very good relationship. And chinosaka tiwirirane zvokuti vini parobot akandiona tiudi anotsika chepakati obuda oya pamotikari chii ndakabvuma kurangika. When I went into her office handina kuuya ndiri prophet. I respected her office. Handiri kuona why shamwari dzako dziri kutapudzika. Une nharo unoziva zvese ndo problem yako. Dzoreka bvumo kuudzwa. Ende ukarangwawo havasi vese vakuranga vanokuvenga. Vamwe varitokudzira rudo ilove kutoudzwa. Wawana mvengi woenda wadziwana mvengi unoti pese pawasvika wakupedzera kuti pane mweya ungovengwa munhu waMwari kasvika pata vengo pane mweya unomuka kuti haisi nhau yemweya. Kune vanhu vane utsinye kuti vakaona a wrong character mauri havagone kukuudza.
The only thing that they can do, vanongonoudza vamwe kuti ndimambara. But ukamuwana anokubata bhachi oti bhururu apa munhu iyi ndiye angadai akatengerwa koko newe. But tinovenga vanhu vanotida nekuti vauya neprocess yekuranga. Vese vanhu vavenga Mwari avengerwei kuranga. Kudai Mwari anga nerudo seakatora mai vangu. Kudai Mwari anga nerudo indaleloja. Paitaurwa zvinhu zvisina kana denga zvazvo. Kudai Mwari aindiita sei business yangu icheimbisamba. Language dzeucheche. Ihaoni kuti kutorangwa ikoko rudo. Ndinoranga vandinoda. Mwe musi taenda namai mene kwataenda kuro ndobva tarasika. Ndokuita about 20 minutes tichitsvaga road. Kusvika takuora moyo katakumana kwati tichada kuenda kwataida kuenda. Takunopinda murodhi yataida kunobata ndokusvika pane accident. Ndokudzama ende kati aonere kuti kurasika kuya inogona kunge iri delay yekuti tidarika. Iwo pauri kunonotswa naMwari nenhamo nematambudziko watovenga Mwari wacho. Handidei ndikadai ndatouko kutara ndichiri pandiri pano. Uyo amanya abata sikadhi nedora akutonwa. Munhu wese atendeuka anenge achiodzoka moyo. Kuchechu takamba kuzama hakuna zvamunotudza. Akutovhura nemavhesi paimba muri kuvhurwa mavhesi kuonerwa kuti vanhu vazive kuti bhaibheri ranoti. Saka unofunga kuti mwana waMwari ye akamboita mwana waMwari ye. Kune mwana anoti akarangwa anoita achidai. Ukaona wese akauya pana akati ndiri mwana waMotowashe obva abuda kwaanobuda otanga kutaura zvaanotaura ikoko. He was never a son to begin with. Never a son. Because sons will not go that far. Nunga baruma ichinyatsonyura. Ndataura ichinyatsodzika ndichikando baruma. Wainzwa yandataura? You were never a son to begin with. You were never a son to begin with. Because amaya tikarambana namaya towirirana kuti ndaikuda zvaramba. Ukaona ndikaramba ndinyuka vachochonya harariri benzi I never loved her from the beginning. Because if I loved her at a certain time, I should not continue speaking bad about her. She was once the mother of my children. Because you should respect it. At once I prayed for you. At once I spoke good words to you. Unoona kuti zvinhu zvandinodza mwana hwana uya kumba agara pacheya. But wapedza unoti dai zvaudzwa wese. Hello? Ndiregererowo kana ndaparidza zvinobohwa. But zvinhu zvokuti mwana auya kumba agara pacheya kudai so unotaura. But wapedza kudaro unoti asi ndatadzira Garatia asipo. Ndatadzira bandura asipo. Dai vese vanzwa. Saka unoona mwana hwani bedzi ndiye anenge angoshinga chigona. Shinga chigona oita kunge ndiye ari kugona kudarika vamwe. Ndava ari kurayirwa. Dambudziko akanya haisisiri mhosva yekuti akanya, but mhosva yakuna mufundisi vasingarayiri. Nekuti mwana akatadza asina kuudzwa hauna right yekumuti watadza wakambomuudza. Saka patience dzese dzandinoita somunhu akakanya namufundisi vakangotirira. It's because ndagara pasi ndinozvibvunza but ndine here day randakambomuudza kuti usadaro. Because mwana audzwa akaita neaita asina kuudzwa vaviri vakasiyana. Zvabatika. Success life yakazorora mukugona kuabsorba even the most hard critic. Ukaona wasimba zvekuti the critics can speak the extreme words about you and still stand, then you are a candidate of success.
Vamwe venyu vazhinji chikusaka murege kusimuka. Haasisiri Satani akakubatai. Kuti Mwari vari kutokurambidzai kusimuka. Nekuti Mwari vanotokutyirai. Yabvise mabhaibheri panapa, nhasi hapabvika. Taite kutobvisa pano. Mwari ndiye anenge akakubata kudai sokufungwa ndi Satani. Ngati ndi Mwari akakudzvanya kuti iwe usimuke iwe. Bozi Mwari anotokutyira. Kuti nhasi unzi waita mari iwewe. Nhasi. Mari nese vamwe vari vatakanzwa vamwe vanongotengera vanhu motikari pese pese unzi ine wewe. Imagine. Yonzi yanewe mari iyoyo. Kwete mari kashoma because yamunoti mari problem yenyu vazhinji, yamunoti mari haisi mari manje. But do you not know vanhu vekuti akangopaka motikari apa afunga kuti yatoo mari. No. We don't measure the amount of wealth yemunhu by the number of liabilities dzaanoti maproperties. No. No. Anzwa munhu akati muchechi wenyu mufundisi dzona vanhu nemari, ndikati vanhu nemari unovaziva here. Ndikati vari kuzoita mari. Ndaitomubatsira kamufundisiwo, ndaitomubatsiro. Asanetse mutenda pako kamotikari apa kandazviwanira hapana apa. Ari todawo kusimuka. Kabva zoti yapakirwe ipapo toti kwaya vanhu vane mari. Chanyengedzwe nemota kafunga kuti munhu wese apaka motikari aita mari. Unoisa munhu papressure. Yagomhosva tatengo chokufambisa. Hanzi pane yabudawo. Imhoshero ratotouya kuchechi netsoka ka. Uri mufundisi vese wakatarisa apakire motikari apa. Dzikutoverengwa nemazita. GD6 ka. Ende dzichiverengwa kudai sezvonzi imari. Pane mari muchavavona vasati vapo. Vachauya zvavo ende vamwe venyu muchasimuka zvokuti mari chaichatanga kunzi yapo. Vamwe venyu vari muno. Kana maiudza kuti mune mari chimbonyararai. Tichaita mari zvedu. Tiri muprocess. Saka iwo imagine kuti Mwari akupa mari. Uri munhu anoti zvese zvandoda kuita unongoita huna vanobvunza. Changobude musoro mako ndodya kutoita. Chinongodzi dress chese mukadzi. Haubvunze mutupo. Haubvunze mutupo. Ngotora chete naye zvemutupo izvo hazvina basa. Nekuti waita mari. And attitude idzodzo dzinooneka pazvishoma. Kuti kana kuona hunhu hwemunhu ka, usanyanya kumuteerera ari paanenge ari murombo. Nekuti urombo hune humility so hunopa vanhu. Aiwa ndatopedza ndori bhaibheri rabviswa sacho ndapedza. Hune imwe humility so kana munhu ari mudambudziko ane humility yaanoya nayo so musoro unenge wakarerekwa nelanguage inochinja. Saka you never know the character of a person paanenge ari poor. Mumirira angonzi zvishoma naJehovha. Babangu we. Gona kutsiurika kweso kuishaya. Kungonzi yapo zvatikire naJehovha. Akomana hapana achagona kumudzora. Mari nehunhu hwayo hwokumanifesta character yemunhu. Ukaona aipa nemari, mari haina kuipa, but yamanifesta kuipa kugara kuri mumunhu. But urombo hwakaipa vana vavana namai. Because hunosuppressa potential. Either good or negative. Saka urombo hune tsike kuti unohukana nevakaipa. Chifunga kuti vakanaka.
nyamba vakanakiswa neurombo. Ari munhu ari right because ari poor. Once akapiwa zvishoma unobata chiuno kubvunza ndiye here munhu uya nekuti mari yako. Halo. Saka Mwari uri kutsvaga vanhu vekupfumisa, but number one requisite, unorangika here. Kuda kuti nhasi ukava munhu anoti ini Mwari ndirangei, Mwari vanoti ndichashanda newe semwana. Zvino kana mwana, bhuku inoti mwana unoramba uri muranda kana asati akura, asi kana achinge akura unova mudyi wenhaka. Kana mwana kuda kuti Mwari vakurilaya newe, Mwari wakukupa kuti ugopa vamwe, Mwari wakukupa zano rekupa vamwe. Kuda kuti wese akumbira mari haisvikire kuna akumbira, inosvikira nekwauri, nekuti responsible, reliable to God. Saka tine vanhu vari kupfuma nhasi not because of their own ability, but vari kupfumiswa neminamato yevamwe vasati vakura. Ndataura zvakadzika ipapa ndakutopedza. Vamwe vasati vakura, vamwe vasati vakura. Iwewo kana mata usati wakura, Mwari vanotya kukupa.